Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai so. Iyi zvakaitika kuna gogo vangu apo pavainge vachiri vapenyu, zvinhu zvekuti zvinonyadzisa. Kunyangwe nanhasi uno mukoma, kwatinobva isusu uko kwakavakira vanasekuru vedu kunzvimbo kwekutoti kana ndega mukoma ndinotonzwa kutoti it is far much better kuti ndinge ndichingotsvakawo kumwewo kwekuti ndinge ndichizovaka, kuitirawo kuti nditangiwo ranguwo dzinza risinawo zvipomerwa zvakati wandei, because kumaraini kwedu kwatinobva tinongonzi vazukuru vemuroi, because Mushure Mekunge Gogo Vadonhera nerusero rwavo pamba peumwe muvakidzani. Nyaya yacho mukoma yakabva yazotoendeswa kudare. Mushure Mekunge yaendeswa kudare. Chakazonyanya kunyadzisa ndechekuti ivo gogo, kunze kwekuti vange vachingoreurura kuti zveshuwa zvainge zvaitika, ivo gogo vedu vaiva vari munhu wekutoti vaibuda panze vachiita zveuroi, but gogo vedu vakabva vazotanga kuramba vachikakanaro, ndokubva vazoti ivo vainge vasingazivi izvo zvainge zvaitika. Vakabva vabvunzwa kuti ko rusero zvekare nekuzofamba musina kupfeka chii chaitika. Ende gogo vedu ava mukoma, sandikuti ivo pavainge vachiri vapenyu vairara muimba vari voga, no, vainge vachitorara nedzimwe hanzvadzi dzangu, hanzvadzi dzainge dzatoti kurei zvekutoti dzaitofanira kuti dzinge dzichitorizina kuti gogo ava vava kuda kubuda mumba vasina kupfeka kudai kwavari kuenda uko, zvinhu hazvizomiri zvakanaka. But yet gogo vakakwanisa kubuda mumba vakashama kudaro. Ende rusero rwacho mukoma, funny enough, isusu sezvo pamba pagogo apa painge pasina marooms akawandisisa, isusu sevana vakomana ndisu tainge tichirara mukitchen, then vana vasikana ndo vainge vachirara nagogo muimba imwe iyo yainge iri yagogo. Saka rusero rwacho mukoma rwainge ruchitogara kitchen, asi ameno kuti vakazopinda sei mukitchen. Mushure mekunge vapinda mukitchen ndokubva vatora rusero rwuya apa isusu taitomeka sure kuti kana tava kunorara tatega do nezvimwe zvinhu zvainge zvichirema, tichitya kuzopindirwa nembavha kana kuti mabhinya. Asi gogo vakashandisa mishonga yavo ndokubva vazotora rusero rwuya urwo rwavainge vachishandisa ndokubva vazonodonhera pane imwe imba yevavakidzani. Asi evidence yose iyoyo gogo vedu vakasarudza kuti vange vachikakanaro, vakabva vati zvose izvo zvainge zvaitika hakuna kana chimwe zvacho chavainge vachiziva. Ivo vainge vachingoti vainge vashandisirwa mishonga yainge isina kunaka nemuvakidzani wedu iyeye. Gogo vakati variko kudare ramambo, then ndo pazvakazonzi paifanira kuti pange pachizotsvagwa n'anga kana kuti tsikamutanda. Gogo vakabva vazoita zvivindi zvekuti vange vachizojamba tsvimbo iyo yainge iri yatsikamutanda. Mushure mekunge vaudzwa kuti gogo dai makwanisa kuti munge muchireurura, nekuti kana mukareurura inini ndinokwanisa kukudzikinurai tobva tazopisa zvinhu zvose izvo, nekuti ndinoziva kuti nyora idzi makadzitemererwa kubva muchiri mwana mudiki. Ende uroi uhu hakusi kuti munouda, asi inhau yekuti zvatokupindai muropa. Saka dhimoni racho rainge rava kunzi kunyangwe masikati raitombopota richivabata ivo gogo vangu. Saka gogo vakabva vazoramba, vainge vachingoti handisi muroi ini, handisi muroi. Dzimwe nguva gogo vangu vaitombopota vachitochema kana pakatanga kutaurwa nyaya iyo yainge yaitika yekunzi gogo vainge vadonha nerusero pamba pevavakidzani. Gogo vakabva vazoita zvivindi. Mushure mekunge vaita zvivindi ndokubva vazojamba tsvimbo iya yainge iri tsvimbo yatsikamutanda. Vakati vajamba tsvimbo iya mukoma, gogo ndokubva vati mazvionaka kuti inini handisi muroi. Asi tsikamutanda uya akabva azoti kuna gogo vangu, imimi gogo ndokuda kungokupai mavhiki maviri chete,
pane dzimwe hoko dzakazouya ndokubva dzazorovererwa pamba pedu. Mushure mekunge tsikamutanda uya azoroverera hoko dziya pamba pedu, akabva ati hoko idzi gogo imimi, sezvo maramba kuti imimi hamusi muroyi, zvandiri kuda kuti zvinge zvichizoitika ndezvekuti kana mukangozama kuti munge muchizobuda usiku muchida kuita mabasa enyu euroyi, hoko idzi muri kuona pandadziroverera pano gogo, ndo pandichazongodzoka makamira, kunyange ndikazoita mazuva akawandisisa ndisati ndakwanisa kudzoka kuti ndinge ndichizokudzikinurai. Tsikamutanda uya akabva ati ndaona mazozviwetera, ndaona mazozviitira tsvina makangomira pano, kuzosvika inini ndazouya pano ndazokudzikinurai, because gogo imimi ndiri kuzviona kuti makangwarisisa uroyi hwenyu munohuda. Mukoma tsikamutanda uya akabva azoroverera hoko dzake dziya ndokubva azoenda zvedu. Isusuwo tainge tava kutofungidzira kuti zvimwe kuda vanhu vainge vakangovenga gogo vedu, asi mavhiki maviri sezvainge zvakataurwa natsikamutanda uya asati apera, takabva tazongonzwa gogo vedu vava kuridza mhere, ende kunyadzisa kwazvo nguva yakatanga kuridza gogo vedu mhere, vanhu vainge vachitori kutofamba, dzainge dziri somewhere kuma 7 ikoko, kunze kwainge kwasviba, but waiti uchifamba waikwanisa kutoona kutoti apa ndo pandiri kutsika. Gogo ndo pavainge vasarudza kuti vange vachibuda kuti vange vachienda kunoita mabasa avo erima. Gogo takati tabuda ndokubva tatoona kutoti vainge vakamira pasaidi nepaya apo painge parovererwa hoko dziya idzo dzakasiya dzarovererwa natsikamutanda uya. Takazoti taenda paya painge paina gogo vedu mukoma, chinhu chinonzi muroyi mukoma chinhu chekuti hachijaiririki. Takati takatarisa gogo vedu, kana chiso chavo hatina kukwanisa kana kumbochiona. Chiso chavo mukoma chainge chichita kunge gogo vedu vainge vava nezviso zvakawandisisa. Chiso chavo chaita chichishanduka shanduka, vachiita kunge vainge vaine zviso zvevanhu zvavainge vakapfeka kufesi kwavo. The best example yandingakupai mukoma ndeyekuti munhu wobva wapfeka mamask acho ose awo aunenge wapfeka anenge ari mamaski anenge ari evanhu vakasiyana siyana, vanhukadzi, vanhurume, asi mamaski acho anenge ari transparent zvekuti ose unenge uchikwanisa kumaona at the same time. Ndo mamaski ndo zvainge zvakaita chiso chagogo vangu panguva yacho iyoyo patakabuda panze mushure mekunge tanzwa gogo vedu vachiridza mhere. Takati tabuda kudaro mukoma ndokubva tatonzwawo hanzvadzi dzedu dzava kutoshamisika kuti ko gogo mabuda mumba seiko, nekuti dhoo mukoma rainge rakatokiwa nemukati. Ende maridziro ainge akaita gogo vedu mhere, vavakidzani vainge vakatozvinzwawo ndokubva vavakidzani vatomhanya vachida kuuya kuzoona kuti ko mhere iyo yainge yaridzwa nagogo vedu yainge imbori mhere yei. Gogo ndokubva vatoonekwa paya kuti kana kusimudza gumbo vainge vasingatombokwanisi, because sabhuku iye akabva ati kuti munhu mukuru arambe akangomira panzvimbo 1 apa asina kana chaakapfeka hazviiti. Ngatimutorei ange achipinda mumba, then tsikamutanda vozouya vobva vazomudzikinura kubva kune mhiko idzo dzavainge vakasiya vakaisa pachivanze chedu. Asi kana gumbo ragogo rainge risingasimudziki, sabhuku ndo vega vakangoita zvivindi zvekuti vange vachisvika mudhuze nagogo. Ameno kuti zvivindi izvozvo sabhuku vakazviwana pai, zvimwe kuda vainge vari semugenga nagogo vedu. Asi mukoma sabhuku vaya vakati vazama kutombopusha gogo, asi gogo vaita sekunge munhu ainge akaiswa glue, vainge vasingatombokwanisiki kuti vange vachisimudzwa makumbo avo. Then sabhuku ndo paakazongoita give up. Mukoma munhu wose ainge auya wemuraini akabva azodzokera, asi takabva taona kuti izvo zvainge zvichiitwa nagogo vedu zvinhu zvekuti zvainge zvichityisa, because masound ainge achibuda mavari ainge ari masound emhuka. Waitofungidzira kuti zvimwe gogo vatova nyoka, waitofungidzira kutoti zvimwe kuda gogo vainge vashanduka kuita nyoka nekuda kwemasounds awo ainge achibuda mavari. Zvino takabva tazotiza pamusha tose mukoma sevazukuru vainge vagere nagogo, takabva tatiza ende
patakati tatiza kudaro, vavakidzani vedu vose vakabva vazoramba kuti vange vachitigamuchira, vakati izvezvi ko kana tikakugamuchirai then gogo venyu vobva vazokuteverai. Ibvai pano. Mukoma takabva tazotongorara murodhi tichitya kuti apa kuti tikadzokera kumba nemashura ose awo ainge achiitika pana gogo, kana gogo vedu vakazotiuraya vakachinja kudaro kuita muroyi. Takabva tazongorara murodhi. Takangorara mukoma, takangoita zvekungoungana panzvimbo 1 apa. Worst of all, nguva yacho iyoyo yainge iri nguva yekuti chando chainge chava kutanga kutonhora. Takangoita zvekungoungana mukoma ndokubva tangorara takadaro. Mangwana acho makuseni takamukira makuseni seni kuda dzainge dziri kuma4 ndokubva tazodzokera kumba. Takazoti tadzokera mumusha ndokubva taona kuti gogo vedu apo patainge tasiya vakamira ndo pavainge vakangomira mukoma. Zuva rakabuda, gogo vedu pavainge vakamira ndo pavainge vakangomira. Then zuva rakazoti rava kunonyora, gogo ndo pavakabva vazotanga kukomplaina vachiti ndava kuhwa nzara ende ndava kunzwa kuti ndaneta manje nekumira. Gogo ndo pavakabva vazonzi nevavakidzani komadiko mangoreurura, asi gogo vainge vari munhu ainge aine nharo. Vakabva vati Tsikamutanda ndiye ainge avaroya. Then gogo vakaspenda zvekare another night vakangomira kudaro ende vainge vachingochema vachiti, vanhu ndinzwireiwo tsitsi, hamusi kuona kuti Tsikamutanda wamakaunza ndiye akandiroya ende zvinhu izvi zvakaitwa pasina kana hama yangu. Saka wai muri kuti ndiri muroyi? Tsikamutanda ndiye muroyi, ndiye akasiya andiroya. Zuva rechinumber 3 before Tsikamutanda asati azosvika, gogo vangu ndo pavakabva vazotanga kuchema vachiridza mhere. Zuva rose mukoma vainge vachingoridza mhere apa vainge vava kuzviitira weti zvekare nekuzviitira tsvina vachingochema kudaro. Ndo pavakabva vazotanga kureurura vachiti ndiri muroyi, ndiri muroyi. Uroyi uhu ndakausiyirwawo naamai vangu. Amai vangu vakaita zvekunditemerera nyora kubva ndichitori mucheche, vainge vachingonditemerera nyora dzekuroya. So pavakatanga kureurura kudaro mukoma ndo pavakakwanisa kutanga kusimudza makumbo avo nekugara pasi, asi kuti vange vachibva panzvimbo pacho ipapo pavainge vari vainge vasingakwanisi. Then Tsikamutanda akazoti asvika, gogo ndokubva vazoripiswa, ndokubva vazodzikinurwa. Asi kubva ipapo gogo vangu vakabva vazotanga kurwara because gogo vakasiya vabikirwa rimwe porridge naTsikamutanda uya, ameno kuti porridge iroro ravakabikirwa dzainge dzitori dzimwe mhiko here kana kuti, asi gogo vangu vakabva vazongoshayika ende zvinongofungidzirwa kuti gogo porridge iro vakapiwa rainge riri rekuti ringe richizobvisa uroyi, asi gogo ivo vanorakidza kuti vakabva vazotanga kufamba vachida kuti vange vachizodzosa zvekare uroyi hwavo ndokubva vazotanga kurwara. Gogo vakazoti vashayika mukoma. Takazongova vanhu vekuti tainge tichingonzi paya kana kuri kunzi ukaita musikanzwa semwana mudiki waibva wazongotukwa zvichinzi muzukuru wemuroyi, ende ndo upenyu mukoma watingangoti nanhasi uno zvatakura kudai so tatova vanhu vane mhuri dzavo tinongonzi vazukuru vemuroyi. Ende chinhu chekuti chinorwadza mukoma, chituko chisina kana kumbonaka. Apa gogo vacho vakasoshayika kudharadhara. Seni zvangu mukoma ndatova nenguva yakati rebei ndichingozviudza kuti it is far much better kuti ndinge ndichingotorana nemhuri yangu then ndobva ndazonovakira somewhere. But ameno kuti gogo vakasiya vatigadzira here, ende kana ari semukadzi wangu pamba pamusha apa pakasiya pavakwa nagogo, mudzimai wangu haatombodi kuti ange achibva ipapo. Kana ndikangotaura nyaya yekuti tadii tatsvakawo pedu pekuti tinge tichizongonovakawo musha wedu, kuitirawo kuti kana isusu tazofa vana veduwo vanozosara vaine pavo. Mudzimai wangu anobva atotsamwa, ende achitsamwa anenge achitoita sekunge inini ndini nditori nemhosva. Tose mukoma vazukuru vagogo takangoungana pamusha pagogo, kana vari sevabereki vedu vana amai vedu vakapera kufa ndokubva tazosara tichingochengetwa nagogo. Gogo havana kumbogara vaita mwana mukomana, gogo vedu vakangoita vana vavo vasikana, vana amai vedu vose vana amai vedu vakapera kufa. Izvezvi mukoma kana tichiti tiri kuita madevelopments
tinoita madevelopments mumusha imomo. Musha wakasiyiwa nagogo vedu, takangoungana. Makuriro acho atakangoita, takangoungana panzvimbo 1. Now tava nemhuri dzedu tose takangoungana panzvimbo 1. Kana vari vazikurusikana vanongoita misha yavo, then kana vaita misha yavo, kana vakanetsana nevarume vanobva vangouya vachisiyawo vana pamusha ipapo, pamusha pagogo. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi kana ari semudzimai wangu, kubva zvandakatanga kumuudza kuti ndikudawo kuti tinge tichibuda mumusha umu tikwanise kunoitawo musha wedu. Mudzimai wangu kana attitude yake towards me yakabva yatochinja.